Ona nyika yedu zvayati. Vakambotanga vakati dhora remuno nedhora rekuAmerica Gedye Gedye. Ndikati handani chimuparamende ndikati mukoma Mnangagwa. Koma sutei. Azviite kuti zviti Gedye Gedye. Ndikati aiwa Chamisa Gedye Gedye. Gedye yoramba vadzoka vane bond. Gedye yoramba vadzoka vakuti ane gold coin. Gedye yoramba vacharamba vachirambirwa nazvo. Nothing works except kuti kana mabvuma the victory of the people of Zimbabwe. Kuitira kuti vachaita a technologically advanced president. Anozwisisa mufana wechidiki anova nyika inofamba sei. Kwete iwe mudhara wemuzorora tikupepenje. Kopinda remkomana. Zinomunoona ufumi wedu. Zvawaita 7.9 million people. Vanenzara. Mabasa vapana vechidiki vazhinji hamutombozivi chinonzi basa. Ndione vapana vasina kumboshanda. Nemaoko, the young people who have never worked. Zvinoratidza kuti munyika imomo maita dambudziko. Chandoda kukuudzai, muri kuona zviri kuitika paZambia. PaZambia mari inoremekedza utungamiri. Kune utungamiri unoti kana hwangu wako nemari inotanga kugwadama. Aiwa chimbondizamai kana vhiki zvayo muone. Aiwa ndizamei mani.